Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii mukoma, ininiwo ndiri murume ane makore 62 years ekuberekwa. Ndiri kutsvakawo mwana wangu mukoma. Zita mwana wangu uyu ndainge ndakamupa zita rekuti Ngoni. Saka mwana wangu uyu Ngoni amai vake vainge vachinzi Margaret Gumbo Chuma. Amai vake vainge vachibva kwaChivi. Takasangana mumasvingo apo pandainge ndichinwa dhiziri. Makore acho iwawo basa rangu randainge ndichiita basa rekudhiraivha matraki, asi ndainge ndiine mhuri yangu iyo yandainge ndichigara nayo muHarare. Mudzimai wangu wandakatora ainge ari wekuzvishavane, saka akazondidhonzera kwavo tikabva tachizotanga kuita zvekurima kuzvishavane zvekare nekunonzi kudhibhiya. Saka nhau iripo ndeyekuti ndine zvakawanda izvo zvandiri kusangana nazvo mukurarama kwangu. Mhuri yangu yakapera kufa, saka ndiri kutsvaka mwana wangu uyu Ngoni. Saka naamai vake avo vandati Margaret Gumbo Chuma takanetsana kwenguva yakati rebei, nekuda kwekuti nerimwe zuva ndakavabata vaine chikomba ipapo apo pavainge vaine pamuviri. Ndavabata kudaro vaine chikomba, ndakabva ndavabvunza kuti zvinotozvifambisa sei. Saka murume uyu ainge achiripo. Vakabva vachizondituka vakati, iwe David, wani ndakakuudza kuti mwana haasi wako. Ndikati, Margaret, unorevesa here kuti mwana uyu haasi wangu? Nekuti ainge asina kumbogara akandiudza kuti mwana ainge asiri wangu. Iye akangonditi mwana ndewako, ndine pamuviri, apo pandakazviziva kuti ainge ava nepamuviri. Asi musi iwoyo akatondishamisa apo pandakamubata aine chikomba. Kwava kuti kwandiri, wani ndakakuudza David kuti mwana uyu haasi mwana wako, ndisiye nenhumbu yangu. Ndakarwadziwa nekuti zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira, nekuti aiva munhu wandainge ndakatorawo munhamo ari pakushungurudzika muupenyu hwake. Ndikamutora, ndikamuda, ndikatanga kumuchengeta, ndikatangira vamwe tsano vandaiti tsano hanzvadzi yake, but vari vekwabamunini ndikavatangira shopu imomo mumasvingo, ndichitira kuti iyewo ange achizoshanda mushopu imomo. Ende ndainge ndiine tarisiro yekuti kana ndikaona zvatsano vangu zvichiita sekunge zvinoti fambei, then inini ndaizotangawo bhizinesi rangu mumasvingo, ndoitawo mhuri yangu mumasvingo. Saka Margaret uyu semunhu wandaiona sekunge ainge achinzwisisa, nekuti ndaiva nenguva dzekuti ndaiti kana ndikamuudza kuti zvinhu zvakaoma, ndabva kumba ndisina kana mari, ndaiti kana ndodarika nemumasvingo ndaitomuwana aine mari iyo yaanenge ainayo yaanenge achida kundipa. Ndaizodarikira zvangu ndichienda kuSouth Africa, but atondipa mari yekuti ndinge ndichifamba ndichidya murodhi. But ipapo zvinhu zvekuti zvakatondishamisa kuti komunhu wandaivimba nemwoyo wangu wose tosei azotanga kundiitira zvinhu zvakadai. So ipapo ndipo patakabva tachizonetsana zvenguva refu. Then ini ndakazotanga kungofokasa pamhuri yangu, ndikati izvi zvemasmall house zvinonetsa, plus ndikabva ndagumbuka ndikati mwana haasi wangu. Asi mukufamba mukoma ndinoudzwa kuti mwana uyu ndewangu. Muone zvenyu, pane chimwe chikwambo icho changu chakandiudza mainge muri mugore ra2011 chikabva chati manje Ngoni ndiye watasarudza. Mushure mekunge umwe mwana wangu atanga kurwara, uyo ainge aenda kumheri kwemakungwa, akarwara akafirako, akangotanga kungotemwa nemusoro ariko kumheri kwemakungwa, ndokubva achizofirako kumheri kwemakungwa, asi mutumbi wake wakaunzwa kuno tikamuviga. Saka ndiye wandainge ndichitarisira kuti ndiye aifanira kuti ange achizoenderera mberi nebasa iri, uye ndiye aifanira kuti
ange achizogara nhaka, nekuti zvinhu izvi izvo zvinoda munhu anozviriritira, nekuti pache zvazvo zvinhu izvi zvitori nenguva yekuti zvinoita hondo yemarudzi. Nyoka idzi pane dzimwe nyoka dzinotaura nerurimi rwaamai rwechishona, then koita dzimwe dzacho dzinenge dzichitaura nerurimi rwaamai rwechindevele. Dzimwe ndo dzinotaura dzichiita sekunge dzakabva kumatonga uko, saka dzinoita mukundo wekutanga kunetsana dzichirwa, saka dzinenge dzichida uyo munhu anenge aine simba pamusoro padzo, omira pakati padzo kana dzichirwa saizvozvo, kuti dzisazoramba dzichirwa, nekuti kana dzikanetsana dzikatanga kurwa kudaro zvinoreva izvo kuti iwewe mubhizinesi mako unenge wava kusatoita mari zvachose. Saka pandakaona kuti zvemasmall house zvinotinetsei naMargaret tanetsana, andiudza kuti ndainge ndakapusa ende ainge atondinzwera tsitsi because ainge akatombofunga zvekuti ange achindichengetesa mwana aseri wangu, but ndichitaura nezvikwambo zvinoti ngoni uyu zvechokwadi mwana wangu, ende zvinoti izvo zvinoda kuti iye ngoni kana ndikamuwana ange achizova iye uyo anozosara achizviriritira zvinhu izvi. Ndakatomboti kwazviri, ko imi zvamunoona zviri kumhepo, ko madii mangomutsvaka ngoni uyu maita kuti ange achiuya pano pamba pangu ndakwanisa kuzorora, asi kana ndikadaro zvinotanga kuseka, zvinenge zvichindiseka zvichiti iwe mudhara iwe, ko ingawani wanga wakura zvakanaka tisati takambokurova, ko ingawani tanga tachembedzana munyasha dzaMwari, ko sei wava kuda kuuya netunyaya tusina basa tunokwanisa kukurovesa. Saka zvinenge zvichiramba, kana ndikazvituma zvinoramba zvikwambo izvi, nekuda kwekuti zvawandisa. Zvikwambo zvandiinazvo ndine 42 mukomanashi, saka nemhuri yangu takabva tachizotanga kuita zvekurima. Tainge tichirima chibage ichi taichiindisa kuGMB, asi ndakazonzwirwa godo nehama, uye zvekare munharaunda imomo matainge tava kuita zvekurima takabva tachizonotengeserwa neminda yainge iri minda yevamwe, but avo vainge vakabvako vakauya kuzvishavane vakakanganwa kudzokera kumusha, saka takangotengeserwa naSabhuku. Saka kune vamwe avo vainge vakatarisira kuti minda iyoyo yatakachekerwa naSabhuku vainge vachida kuzopa vana vavo, saka ndopakatanga godo ipapo. Ende ndainge ndakavengwa muraini mandainge ndichigara ndichinzi anovhaira netraki rake, nekuti dzimwe nguva murungu wangu ainditendedza kuti kana ndisina kulodha kana kuri kunzi ndinenge ndadhilivha muzvishavane ndobva ndamboendako kudhibhiya. Saka vanhu vaitozviziva kuti ndine traki randinofamba naro, vaiti ndine mwoyo wakaomarara, nekuti vamwe vaindikumbira kuti ndivatengere zvavanenge vachida ndobva nazvo kuJoni, asi nekuda kwekuti mazuva acho iwawo pabhodha apa painge pasati pava nemaagenti, dzimwe nguva zvaikwanisa kutotorwa zvinhu izvozvo painge pasati pava nevanhu vakawanda vaifarira kuita zvechioko muhomwe. Saka ndaiti kana ndikaudza vanhu kuti zvinhu zvenyu izvi zvinotorwa zvobva zvanzi ndine mweya wegodo nemweya weruvengo, so ndainge ndakavengwa muraini. Hama dzangu dzakarwadziwa nazvo zvekare kuti ndainge ndabudirira, ndainge ndatotenga tractor changu zvekare nekarori ako kataishandisa kana tichida kutakura chibagi chedu tichida kuchiendesa kuGNB. Saka zvinhu zvakazondiomera, then inini naamai ngoni takazoparadzana mushure mekunge ndaita accident. Ivo amai ngoni ava pavakaudzwa kuti ndainge ndaita accident vakangoya kuchipatara kuzondiona kamwe chete. Vakaona kuti ndainge ndavhunika makumbo angu, havana kuzomboda kuzodzoka zvekare kwandiri. Ndo zvinoita mudzimai anenge asiri mudzimai wako panguva iya yekuti zvinhu kana zvikaoma ndo paanokurakidza kuti iye pauri ainge achida kungodya chete. Kana akaona kuti panenge pava kusadyika haabatiki panenge paine nhamo, nekuti ipapo akangoti achingopinda muwadhi mandainge ndiri ndokubva achizotanga kutaura nevamwe nesi. Ndakamunzwa zvangu aitaura navo achiita zvekuzevezera
achivabvunza nesi ivavo kuti ndaikwanisa kuzofamba zvekare here kana kudhiraivha, nekuti ndainge ndichiita zvekudhiraivha matruck. Then ndakanzwa nesi vaya vachiti nechimiro chiri apa zvinenge zvichitoda dziri nyasha dzaMwari. Saka paakazoya kwandiri ndakatoona kuti ainge akasuwa. Kusuwa kuya kwemunhu ainge ava kusada kuramba ari muupenyu hwangu. Saka haana kana kuzombodzoka zvekare kwandiri paakaona kuti ndainge ndakuvara. Iniwo pandakaona kuti ndainge ndakuvara zvekutadza kuramba ndichishanda, ndakabva ndachizobatsirwa neumwe bhururu wangu wekwamutoko. Bhururu wangu uyu iye ainge achiita zvekurima majatrofa nefodya, asi takasangana paboka nemudhara iyeye, but tikabva tachizova mabest friend. Ndaitombopota ndichimushanyira kumba kwake kwamutoko. Ainge aine munda wakareba uko kwaaita zvekurima majatrofa ake, paya pazvakambonzi majatrofa achange achizotengwa neuwandu hwavo, nekuti muZimbabwe muchange muchizogadzirwa fuel. So takabva tachizoenda kuNyamapanda uko kwandakanonzi ndinge ndichirara nevamwe gogo. Gogo ava vainge vachembera kupera mazino mumukanwa. Ipapo patakasimuka tichienda kuNyamapanda ndakatanga ndaona mupurwa. Mupurwa uyu ndakauona apo pandainge ndichigeza. Ndakati ndichigeza kudaro ndakangokaruka ndatoona kuti kumberi kwangu kwainge kuine mupurwa uyo wainge uriko. Ndokubva ndachizoudza bhururu wangu chiitiko ichocho chainge chandishamisa chainge chaitika. Bhururu wangu akabva achizondiudza kuti zvinoreva kuti sekuru vainge vatoti gamuchira nechekare, nekuti hanzi kana ukangofunga kuenda kudare kwavo ivo vanotanga vatumidzira zvidhoma zvavo kuti zvinge zvichiuya kuzokuvheneka. Saka chimupurwa icho chandakaona chakamira kumberi kwangu chainge chatouya kuzotondivheneka, ende chainge chatomhanya chikanopa ripoti kuti uyu anoita. Saka takabva tachizopinda murodhi ndokubva tachizoendako kuNyamapanda uko kwatakanogara muvillage imomo, nekuti painge paine vanhu vainge vakawanda kwazvo vainge vachida kubatsirwa zvekare nen'anga iyoyo. Zvino ndakabva ndachizonzi ndisati ndatombotanga kutobatsirwa ndaifanira kuti ndinge ndichirara nevamwe gogo. Gogo ava vainge vari vemuvillage imomo. Vana vavo vainge vakasoenda kuMozambique vachiti vari kuenda kunoshava-shava, havana kuzombodzoka zvekare. Saka gogo ava vainge vari munhu ainge achitambudzika. Vaiti kana vakanzi nen'anga yacho iyoyo panenge paine munhu uyo anenge achida kurara navo, vaibva vachizobvuma, nekuti ndo painge pachitobvawo chiraramo chavo. Handizivi hangu kuti vainge vachipiwa mari, but ndakaenda kumba kwavo ndokubva ndachizoona kuti vainge vachembera kupera mazino mumukanwa, asi ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichirara navo. Ndaita usiku hwose ndichirara navo. Mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndachizopinzwa mumatare awa ainge ari matare zvino eurombwa. Ndava kuchitanga kuti hwani kuchiromba manje. Saka ndakabva ndachizopiwa miko dzangu dzandakapiwa ndinofanira kuti pose pandinopinda panenge paine door ndinofanira kuti ndinge ndichipinda pane door ndakafuratira. Handitendedzwe kuti ndinongofamba ndotopinda mumba kana kuti mumotikari, mubhazi, muchitima, mundege. Ndinofanira kuti ndinge ndichitokwira ndege iyoyo ndakafuratira paya pandinenge ndasvika pane kadho kaya. Ndinofanira kutopindamo ndakafuratira. Then mwedzi wenumber 3 pagore roga roga ndinofanira kuti ndinge ndichidya tsvina yemwana mucheche. Mwana uyu anenge ari mucheche anenge ari below 7 months. Pagore ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde nevakadzi 5, ende ndinotonyora pakalenda kuti 1 2 3 4 5. Saka mukufamba kwangu ndinofamba ndichitsvaka vakadzi vaya vanenge vakashayikirwa, asi vakadzi ava ndinofanira kuti ndinge ndichizorara navo apo pavanenge vari kumazuva avo, uye zvekare vakafirwa nevarume vavo. So ipapo mukomanashe pandakatanga kuita miko idzi zvainge zviri nyore. Ndakamboita nguva ndisingagari pamba nekuda kwekuti
kuti ndainge ndichitya kuti zvino mudzimai ndichamuzivisa sei kuti iniwo handichatendedzwe kuti pandinenge ndichipinda mumba ndige ndichipinda mumba ndichingofamba sezvinoita munhu wose. Ndinoti kana ndasvika padhoo ndobva ndatendeuka, ndobva ndafuratira dhoo, ndobva ndapinda mumba ndakafuratira. Kana mumotikari zvekare ndo zvandainge ndichiita. Ipapo nekuda kwekuti tainge tobata mari, ndainge ndava kusashandisa public transport, ndainge ndiine motikari yangu. Asi zvaizondiremera kana kuri kunzi tikashanyira hama neshamwari, vanhu vainge votondiziva kuti murume uyu kana akakushanyira iye hafi akapinda mumba mako. Kana kuri kunzi kunyange chikafu chikabikwa, ndaitosarudza kuti tinge tichidyira panze, sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine mari kashoma kuti kana uine mari dzako vanhu vanokubvunza kana paine zvimwe zvavanenge vasinganzwisisi. Ndaitosvika pamba pehama kana kuti pamba peshamwari ndobva ndatoti mumba handisi kupinda, totogara zvedu panze. Ndinorangarira kuti nerimwe gore ndakamboshanyira imwe shamwari yangu uyo ainge achirwara mushure mekunge abatwa nechirwere cheTB. Mukoma ndakangoti ndichingosvika pamba pake kugoti kotanga kupfuna, ndakasarudza kuti vange vachindipa cheya ndikagara zvangu panze ndakadongorera mumba. Vakangofungidzira kuti sezvo iye ainge aine TB maybe ndainge ndichitya kuti aikwanisa kuzondipomedzera TB yacho iyoyo. Ende ndaiva munhu wekuti ndaifamba dzimwe nguva ndaitotukwa nevamwe vakadzi because vamwe vacho vaibva vachizotozviona kuti munhu uyu wakaromba murume uyu, nekuti zvandainge ndoita ipapo ndaiti paya apo pandinenge ndichifamba ndichitsvetsva vakadzi, ndaiti kana ndokutsvetsva paya ndaitanga ndakubvunza kuti nhaiwe ko une murume here? Ukanditi hauna, ndobva ndakuti murume wako kana kuri kunzi unenge wanditi unaye, ndobva ndakuti murume wako achiri mupenyu here kana kuti akashayika. Ende ndaitofamba ndichitobvunza vakadzi avo vanenge vandiudza kuti vanenge vakafirwa nevarume. Ndobva ndati saka uri kumazuva ako here, nekuti pamwe pacho ndaingodanana nemunhu zvezuva iroro ndobva ndamupa mari ndobva ndarara naye. Saka vamwe vacho vaibva vachizozviona kuti munhu uyu no mani, pane zviri kuitika, munhu uyu anenge akaromba chete uyu. Saka vazhinji vaizondituka vobva vanditi baba ava vane mubobobo. Nerimwe zuva ndakati ndiri kupaki ndikabva ndatanga kutaura nomwe mukadzi akaridza mhere mushure mekunge ndamubvunza kuti ainge ari kumazuva ake here. Apa ainge atondibvuma nekuti ainge atoona kuti ndainge ndaburuka motikari yainge yakanaka kwazvo. Ndakazobvako ikoko ndichitoita zvekutomhanya ndichitya kuti ndaikwanisa kuzourawa nevanhu. Saka handizivi manje kuti pandakakanganisa mhiko chaipo chaipo ndepapi, asi ndinofungidzira kuti pandakazonyanyisa kudzikanganisa mhiko idzi nderimwe gore apo pandakaperekedza tsano vangu hanzvadzi yemudzimai wangu kunoroora. Saka tasvika kuya ndakamboramba ndiri mumotikari. Saka ivo vakabva vati tsano ko munoitei, tinofanira kuti tinge tichipinda mumba. Zvino mukomana tainge takawirirana inini natsano ndainge ndakavanyepera ndikavaudza kuti kune kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda. Saka ndainge ndichazongosvikapo ndobva ndachizovasiya vana tsano vangu zvekare nemudzimai wangu nevana, ndobva ndachizoenda zvangu kunotarira mabhizinesi angu. Asi tasvika paya tsano vangu vakabva vanditi tsano zvingaita here kuti imimi mava kuda kuenda kumabhizinesi iro riri zuva rangu rakakosha kudai. Saka ndakabva ndaburuka mukoma ndokubva tachizoenda mune imwe room. Saka pandakabuda ndichida kunorasa mvura pekutanga vanhu vakazviona tikaripisiwa tikanzi madherera musha wedu ko muri kupinda mumba makaita sei, because ndakati ndichibva kunorasa mvura pandakadzoka ndakatarira ndikaona sekunge kwainge kusina munhu ainge achindiona ndokubva ndatendeuka ndikapinda mumba nenhende-shure. Saka kechipiri vanhu vainge vakatonditarisa. Apo patakazoenda kwainge kuine madzitezvara ana tsano vangu. Ipapo mukoma painge pasina chitsotsi, ndakatongopindawo nevamwe asi ndakatonzi ishe pindai zvakanaka mumba, pindai
kudai kwazvo. Zvinhu zvangu zvakazopanduka kudhibhiya, ndokwazvakatanga kuputikira ikoko. Ndaiva ndine mukomana uyo wandaishandisa ikoko wekugwanda, aindishandira asi ndaimushandisa. Ndiye airara nezvimwe zvinhu izvo zvandainge ndakapiwa zvaindibatsira mumabhizinesis angu kunoku kuHarare. Saka ainge asina kana hanya nevanhukadzi. Saka kwakazotanga kuonekwa nyoka, iye akatiza papurazi pedu. Nyoka iyi yakatanga iri 1 kudzamara dzava 2, ndokubva dzachizotanga kuzvarana. Iko zvino zvikumba kuzvishavani nekudhibhiya kune nyoka dzinokwana idzo kuita 40. Then kunoku kuHarare kwandigere ndine nyoka 2, amai nababa vacho vakazvara dzimwe 40 idzi. Saka ngoni uyu ndiri kumutsvakawo kuti ndimupe pfuma yangu ndikwanise kuzorora, nekuti nyoka idzi dziri kuzviramba, dziri kuti iwe haungambofika, kukana ukafa tichasara nani. Ini ndaneta nekurarama, ndakadya mari, handina kunyika kwandisina kuenda. Vanhu vane mukurumbira vakawanda vakatosvika pamba pangu, vakawanda ndikavapa mari nezvipo, asi handichahudi upenyu uhwu. Ndiri kutsvaka mwana wangu uyo anonzi Ngoni. Zvimwe kuda akaudzwa naamai vake kuti handisi baba vake. Ngoni uyu ainge ari mwana waMargaret Gumbo Chuma, amai vake vaibva kwaChivi. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vari kutsvakawo Ngoni Gumbo Chuma. Hanzi amai vangoni vainzi Margaret Gumbo Chuma vachibva kwaChivi, asi vari kumutsvaka nekuti ndiye uyo akasarudzwa nezvikwambo zvavo. Hanzi vane zvikwambo 42.